Muri Zimbabwe pane nyaya yakatenderera mazuva adarika aya pakabatwa mota yanga ikatakura zvinodhaka ichibva neku-South Africa uko yakatakurwa trailer namalaicha. So panapa chakaitika ndechekudai so. Malaicha akatakura zvinhu zviya ndobva mota yangobatwa nepolisi makangoona mese mufananidzo. So panapa pane kamwe ka Facebook page vangomanaka ndopakatanga kushambadza Mambo Dhuterere vakutanga kuti anzi Mambo Dhuterere vabatwa vane zvinhu zvinodhaka. So panombofamba mazuva vanhu ndobva zvangozviignore vanhu munhu akauramba achibayirira mapost Mambo Dhuterere vazonzwa Mambo Dhuterere vazodai kusvika Dhuterere azoona izvi zvakuenderera izvi banyora paFacebook pake achitopa warning kuti ari kutsvaka munhu yeye akati realizing everyone saying ndakasungwa is influenced by this post. If this person thought it was just for love and likes, well, a lot are believing this BS. And I believe you know my damages. Yours is different cause uri muno mu Zimbabwe and you are the one Godzilla these accusations. I haven't pressed any charges of yet, but everyone is pushing me to. Vari pedyo nemunhu uyu, please mudze aite reach out to me and resolve this for I believe kuita nekusaziva. I am even happy standing for people vari kundirovera pamuchinjikwa mwedzi wePassover uno ndichiti varegerere havana chavanoziva. Ndibate titaure kuregera yava mhosva yako. I have done my best. Yatonya yekusungisana yatopanapa kuti iwo uchiuya manje tichitaurirana cause zvinhu zvakangoshata. I don't know kuti vanhu vanoita sei. Social media iyoyo kuti wongoisa post yobva ningirikina for my love and likes zveshuwa kana kubooster page kuita sei cause as long as uri muZimbabwe zvemonetization yeFacebook kanganwa about that hauna mari unongochijika maybe maadvert, but I don't think kuti pane munhu futa ndoda kuzoadvertise business rake pakuti pane bachinyanya kubhashwa vanhu zvakadaro. Hapasi peaceful, hapana mafollowers mamwe ari ane mari already yekutenga ma-product and services. So pane pangori panhu pekungoseka stuff wazvona. So panapa ndo nyaya iri kuzonetsera Mambo Dhuterere kuti inini yato yekusungisana sekutaura kwandiri kuzviita kuti Mambo Dhuterere unoti nyaya pana munhu yekusungisana. Because problem iri kuita vanhu ava inyaya one manje yemapeja. Varita problem yekuti ari kungotaura nyaya achingorotomoka, vari kungosiyiwa kabhoza kungodai so macelebrity bo zvimacelebrity zvingoignore zvingodai so. But kuona kusvika pakuti konzeresa damage yekuti munhu ndiye abatwa arikutengesa madrugs zvane kamwe kakakwiri zvazvo even that ningirikini action iri kutorwa naMambo Dhuterere iri questionable. But zvinhu zvingorwadza shaka kungoramba uchingoaccuswa daizo boza abvira vakudhara munhu ainge akanyarara nyayo even the same person here akabvira achingoaccuse munhu. Usaacuse munhu zvinhu zvakadai sezvizvi. Kune zvimwe zvinhu zvokuti zviri zvakanyanya zvonotomupinza iye pachake pamaproblems ekuti anozotadza kumabuda mushe zvona cause pane ma-allegations akaita sevaya haasi easy hayo munhu haazvizvibudi iwe ungoramba uchingobudikira uchiti munhu ari kutengesa madrugs. Hazvisi normal zvasiyana nezvinhu zvinoita isusu maningirikini makomendeta kuti tikada kubuda tichikomenda nyaya tikutaura zvinhu togona ngoti munhu akaita saningirikini uyu anenge anomwa kana chibhurongo chaicho nezivoice rake rere haiwa anenge anorova bhurongo aiwanzwa zivoice racho zvarakaita. Even akada kuenda kunopresa macharges kuti munhu handiti ndinorova bhurongo unotokwanisa kutoenda takanomira naye kuti aiwa ona kashamari inini ndati handina kuti ndakuona uchirova ndati unenge unorova because inzwa voice rako zvakaita rakafanana nevanhu vanorova ningirikini unongosvika ndo nyaya inongonzi aiwa hapana nyaya. So these guys avamwa vari kuzoenderera deep, vari kudarikira manje havasi kuzoziva muganhu because unoona chidhiri chipanenge anonzi kuruma uchifuridzira havasi kuzoziva kuti kuruma uchifuridzira kuita sei vakutokonzesa madamages emunhu. Mambo Dhuterere vari right ende vatosvika pakuti no inini zvangu nditori munhu ndiri kutongouya titaurirane handisati ndaenda kunopresa any macharges munhu atori bo. Vari vamwe vanhu zvechokwadi haumire anotongogara akatonanga kunopresa macharges cause anenge ada kuprotecta zita rake. Hapo hazvinakidzi iwe chamarobvo netype yemumanzi yavanoimba yaya ingazve magirlfriends zvakangobuda anodai magirlfriends but akangosiyana nazvo akati zvisina nebasa rese vanhu vari kungoaccuse zvinhu zvisina nebasa rese wazvona. But ukaona kuzosvika pakunoti munhu ari kutengesa zvinodhaka panenge patonde question mark even though hazvo zviri questionable
kuti vamwe vanoti anyumwa berende rake. Why is it munhu ari kuzoda kutanga kuitira serious nyaya iyoyo kana asingangoite ngangosiyana nazvo kazhinji.